Radio kunakirwa radio ichi chipa nditye mkondorosi kana kukwira ndege ndichienda kulegosi yakasangana naye mugolaina nikamubvunza zita akati ndinonzi she was looking so nice sexy and akabatana zvekuti ndomti ndakabuditsa phone ndikatexta wakafonera shamwari dzako ndobva dzaita ukabvunza kuti kazi ndinoenda cause body yangu inowinisa. The XBC team is back, new show with some fresh local flavor. And so this is the very last brand spanking new BSN show, featuring the likes of Knox, Trevor Dongo, Gaspi Warrior, the late Sim Tukudzi, Extra Large, and a whole lot more. And tell you what, you don't want to miss it. XBC Jump Off, bringing you the brand spanking new podcast part 5. Don't miss out.